Wanchida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Chekutanga, kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Subscribe, it's for free. Also don't forget to follow on our Facebook page Rakan Saint TV. TikTok account yedu iwa iri kukura zvakare, kutaura kunoku yatova ne over 3000 followers. So tinokumbirisayo kuti endai munofollow our TikTok account nekuti tiri kukanda zvakare nyaya ikoko yakanzi Uncle Saint. Ndiro zvudi kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe. Thank you very much for your unwavering support. Ndauya kuti ndikupei update yemukomana anonzi Captain Munyama, uyo watakasangana naye nezuro ndikakumurira hembe dzangu dzandanga ndinadzo ndikamupa pamwe neshangu. Mukomana uyu, mchinda uyu, ane dambudziko raakasangana naro muupenyu hwake, ratiri kufungidzira kuti ndiro dambudziko riri kusakisa kuti anga ari anoita se anogara murodhi achitiza kunogara vanhu, vamwe vanhu, nekuda kwechiitiko kana kuti nekuda kwedambudziko raakasangana naro. Zvataita tinoita inonzi background check kana tichinge tasangana nevanhu vada kubetsera munhu, especially vari kuda kunge vari vanomupa mabasa, vanenge vachida kumupa pekugara. Tinoitireiko? Tinozviitira kuti pasazenge pane matambudziko mamwe makuru anozotanga kubuda iye munhu atova kubasa kana kuti munhu atova akutogara pamba pevanhu. So taenda tikanoita inonzi iyo background check yemuchinda uyu. So zvatasangana nazvo zvinova zvinhu zvaswisa mweya yedu, zvinova zvinhu zvatisina kuitirwa zvakanaka nazvo. Muchinda uyu ari kunzi iye akambosungwa, akange akasungirwa nyaya yaifungidzirwa kunzi akabata chibharo, chinova chinhu chinoshungurudza nekuti asati apedza kugara kwake mujere akazobuda after makore anogona kusvika kugumi, plus or minus 10 years. Mushure mekunge zvazofefetedzwa, zvazoongororwa, zvikaonekwa kunzi Captain Munyama akanga asina mhosva iyo yaakanga achipikira mujere, kureva kuti haana kuzotopedzisa kupika jere nekuda kwekuti akanga aonekwa kunzi haana mhosva, haana kupara mhosva yachona yekubata chibharo. Chinova chinhu chinogona chiri kumukonzeresa kuti ange ari anogara kana kuti rarama upenyu hwaari kurarama, nekuti mushure mekunge tataura nehama yake pedyo, watisiri kuzotaura zita, vatizivisa kuti zvoni Captain Munyama kubva paakabuda mujere 2022 haana kuzomboenda for counseling, akangozouya kumba. Mushure mekunge auya kumba, haachagare nguva dzake zhinji, haachagare pane vanhu, akusarudza kuenda kunogara kwake ega, akusarudza kuenda kunogara ari mugomo, akusarudza kusave pedyo nevanhu zvakanyanya, uyezve munhu asingachataure zvakanyanya nevanhu. Chinova chinhu chinogona chakakonzereswa nekupomerwa kwaakaita. So ane matrust issues, ave munhu wekuti haachanyanyosununguka kana ari pavanhu. Chinova chinhu chinoshungurudza nekuti munhu asina kuwana counseling yakakwana, munhu asina kunge ari anowana support yakakwana kana kuti yakaringana inoenderana nemunhu anenge apinda padambudziko raakasangana naro. So muchinda uyu ari kuda kuti tinge tiri tinobatsirana naye zvakanyanya. Taakutouyawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tinge tiri tinobatsirana naCaptain Munyama zvakanyanya, kuti ange chekutanga angari anowana counseling kune vane makambaniwo avo kuti vanokwanisa kutibatsira, kuti ange ari anowana counseling number 1. Number 2, ange ari munhuwo anokwanisawo kunge ari anowanawo zvikwanisirwo zvekuti zvinge zvinobatsira upenyu hwake, kungavawo kunhumbi chaidzo dzekuti anopfeka, chikafu, nekuti haana akambozombomubatsira kubva paakabuda mujere kunze kwehama dzake dziri kubatsirana naye. Hakunawo maprofessionals wakazouya achinge ari anomubatsira. So tinoda kutenda zvakanyanya vemakampani vamuofa mabasa. Ndine macompanies 2-3 vamuofa mabasa kuti ange ari anowanawo
basa rekunge ari anozviriritira. Ngandoda kuti murambe makamira nemuchinda uyu. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Asi chandiri kufunga ndechekuti dai atanga awanawo vanomubatsira counseling, also vanodawo kunge vari vanouya vachimuonawo, vachimuratidzawo rudo, vachimuratidzawo kuti aiwa naiyewo akakosha, chinhu chinova chinhu chakanaka chinogona kumubatsira kuti ange ari anodzoka zvakare, ange ari anogamuchira kuti zvakaitika zvakatoitika, asi takufanira kuti tinge tinopfuurira mberi neupenyu. Ndo zvandandiwezokupai update yandandiwezokupai, update yabata moyo wangu, update zvinhu zvawanikwa izvi zvinosvika zvarwadza moyo wangu. Munofungewo nezvatiri kutaura izvi nezvenyaya yaCaptain Munyama. Also don't forget hama dzangu dzandinofamba nadzo Chazika Electricals. Aiwa, Chazika Electricals ndo vakandiisira masola pamba, ndo vanoisira vanhu masola, zvakare vanoita mabore installations. Kana uchida kunge uri unoisirwa masola, vanoita inonzi iyo fix and supply. So vanokwanisa kutongouya nemasola wotongosiya pamba penyu pane magetsi. Chaunoita unokwanisa kungowabata panhamba dziri pascreen. What do you think about the story of Captain Munyama uyo akapika jere pamhosva yakazoongororwa ikaonekwa unzi haana kuipara? From Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, it's much love and God bless.